Jesu eka dinochena ngeniwo maropa a Jesu eka o akanakisa anondichenisa basindinosiwa maropa a Jesu eka dinosunungurandi maropa a Jesu eka dino awona basi maropa a Jesu eka o akanakisa anondichenisa basindinosiwa maropa a Jesu eka hakuna chimwe chiro maropa a Jesu eka kuregera zvitadzo maropa a Jesu eka o akanakisa anondichenisa basindinosiwa maropa a Jesu eka ndirusimbiro rangu maropa a Jesu eka nekururama kwangu maropa a Jesu eka o akanakisa anondichenisa basindinosiwa maropa a Jesu eka mbiri ndoimba maropa a Jesu eka rukudzondinounza maropa a Jesu eka o akanakisa anondichenisa basindinosiwa maropa a Jesu eka hapo ndinozotondera muchinjiko wamponesi zviro zvangu ndinoshora zvese zvibatsiri ona maropa anobva musoro
nasunungurwa naiye chiro chimwe handichadi asimuchinjiko wake kuti ndiri nazvo zvese zviri chipo chidukuzve ururundo rwakadaro runoda upenyu hwese kana ini ndakashata ndasunungurwa naiye chiro chimwe handichadi asimuchinjiko wake. Satapinda mukati mesemoni yedu toda kuti tiite musoro wenyaya unonzi kunoedza chete. Udza munhu ari patirwa kuti kunoedza chete. Chero rima rikaputira, chero zvikaoma, asi kuedza kunoita sei? Kunoedza. Chero zvikanonoka kunoedza. Saka toda kuti imbe hymn 59. Ngati wane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai kubva mangwanani nemaservices ari kuramba achiuya. Tokutendai Mwari, yasvika imwe ndima tokumuromo wenyu mutsvene tanamata naJesu. Amen. I invite you to the book of Esther. Ndo kwatine nyaya nayo. Esther chapter 6 verse 1 to 3. Ndiano anogona kuverenga Bible version aripi? Aripi? Good. Famba tiverenga.
vachigadzirira regai ndikupei inonzi backdrop of the book of Esther. Book Esther, it is the only book where the name of God is not mentioned. But the names in the book speaks more about God. Characters in the book of Esther. Number one, kuna anonzani, kuna anonzi Mordecai. Anonzi Mordecai, akanga airi achinzi, he was a bright, shining star. That's number one. Aitoredzerwa pastar yeku Babylon yainzi Morek. Haman zvekare ainzi the exalted one. Saka ainzi, he was also a star called Mercury, but of no value. Amangani, two names. Number three, zita rekuti Esther raireva kuti concealed or a hidden star. She was also a star. So these three names are stars that are contending for supremacy. But as Haman is a fallen star, Mercury, which does not shine so much, it tells us that is not going to shine too far. Chero akada kubwinya, chero zvikadini pane paachadzima. So these are the names. Koita zita rinonzi Xerxes, raireva kuti he was the custodian of the land. Mukaverenga zvakanaka bhuku raEsther, panotaurwa nyaya yekuti Mordecai aigara pagate repapalace. Anonzwa kuti mambo vanoda kuurayiwa. Obva ataura kuna mambo. Vaya vaida kuuraya mambo obva vaurayiwa. But what happened next? It was Haman who was promoted instead of Mordecai. Ndiani ari kuona zviri kuitika panapa? Aifanira kupromotwa ndiani? But ndiani akapromotwa? Saka that's why I'm sorry wenyaya uri kuti kunoedza chete. Sunday Esther chapter 6 verse 1 to 3 inoti kudii? Verse 1. Verse 1. Usiku chive endai 5 verse 14 yacho inoti kudii? Yepamusoro 5 yepamusoro next verse i verse chi? Verse 14. Verse 14. Ipapo mukadzi wake Zereshi. Come on. Neshamwari dzake dzose vakati kwaari. Sure. Rayirai kuti vagadzire matanda ana makumi mashanu. Come on. Uya tiverenge. Uya tiverenge. Good. Verenga zvakanaka. Zvikanzi kudii? Ipapo mukadzi wake Zereshi neshamwari dzake dzose. Yes. Vakati kwaari, rayirai kuti vagadzire matanda ana makumi mashanu pakureba kwawo. Come on. Mangwana mugokumbira kuna mambo kuti Mordecai asungirirwe paari. Yeah. Ipapo mungapinda henyu nomufaro namambo kumafundo. Yes. Zvino shoko iro rakafadza Hamani, akarayira kuti matanda agadzirwe. Good. Chiverenga verse 6 verse 1. Verse 1. Zvino usiku ubwo mambo wakashayiwa hope. Akarayira kuti vauye nebhuku yamashoko amakorike. Hamani aronga kuti maJudha ese anofanira kufa. Rini mangwana. Rini. Saka he spent whole night vaibhagadzira inzi magallows ekuhenga 3 million Jews. Saka aita for you to win a project uipedze overnight panoda vanhu vanoshanda over haisi 24 hours, it's 12 hours. Vachigadzira matanda to hang all Jews. Same night Haman is commanding gallows for 3 million Jews. Hanzi ipapo zvinoitika mambo kupalace haana kuvata. Saka vanotaura vanoti pakaita inonzi an external agents towards the dreams of the king. Chii chakaitika? Dreams fled away. Mwari vari kumusoro kudenga vakadzinga hope pana mambo. Mambo akati ndashayiwa hope.
aigona kudaidza vanagwenyambira mamusicians kuti ndiridzirei kusvikira ndabatwa nehope. Aigona kudaidza madzimai ake kuti ndinyaradzei kusvikira ndabatwa nei. Aigona kudaidza ama-advisors ake, ngatironge hondo tiplane kusvikira ndabatwa nehope. But Mwari by divine providence anonzi ndoda bhuku yamakoronike iverengwe uku puchirohwa. Saka every hour mambo yaiverengerwa zibhuku rakadai revanhu vakaita zvakanaka paraiverengwa nascribe uku panze kwaive nesando nehama dzaisumudza matanda amajudha. Haman asina kukotsira, commanding all gallows to be on place for early in the morning. Same night Mwari ari kuti hazviiti ndozuva rekutena matables aMordecai. Saka bhuku ngaiverengwe. Tarisai maverbs. Haman is commanding gallows, yet the king is commanding chronicles to be opened. Ndiani ari kunzwa zviri kutaurwa pano? Uku matanda achivezwa, uku bhuku riri kuverengwa. Chero muvengi akakurongera, pane musi Mwari waanopindira into your situations. Chingi changa chaitika ku background munozoverenga Esther chapter 3 verse 8 inoti Haman apromotwa, vanhu vese aiti kana achipfuura vanhu vese vaipfugama, kosara Mordekai ari 1 asina kufugama. Akati iye ari 1 ndiye asingandipfugamiri azviiti. Ndobva aenda pamberi pamambo. Esther chapter 3 verse 8 hanzi Haman anoenda oti pamberi pamambo Xerxes, kune rudzi runochengeta mitemo yakasiyana nesu, vanonamata Mwari akasiyana nesu. Saka rudzi uru rune treason. Saka inini mambo kana mafadzwa nazvo ndiri 1 ari chini taura ineni ndichabvisa 10,000 talents. 1 talent was equal to 15 years wage salary. How many? Taura ineni ndati 1 talent pay yaunowana for 15 years. Uchiti gore rese watambira woiunganidza, that was 1 talent. But iye anoti ndobvisa how many talents? Chimultiply 10,000 talents times 15 years. Ichi taura ineni imari yaiwanikwa necivil servant for 150,000 years. How many years? Ndo mari yakadirwa na Haman kuti maJudha anofanira kufa. Why ari 1 Mordekai haapfugami? Ndo zvinoita Satan. Pane saying inoti if the devil fails to tempt you, he accuses you. If the devil fails kukunonedza, unogona uri 1 kucollege. Vamwe vese vachidona vachiita zvekulikisa maexams, iwe uri 1 hama nokuvenga. Vamwe vese vanoenda nemablesa, iwe uri 1. Zvikana hama nainetse chii chanyanyokosha pana Mordekai. That's the backdrop. Saka he has been accused of treason. Chidindo chaiswa. It was circulated kuti maJudha ese anofanira kufa. Terera anofanira kuya sei? Vese vakanga vari mubhuku ramambo vairiwadwa, raiverengwa. But sei Mwari pakaita Mordekai zvakanaka, uyu Mordekai haana kuriwadwa for 5 years. Asi vakanga vari mubhuku vese vakariwadwa. Ndo pari kubva theme yedu, delayed but not what? Delayed but not what? Mwari akanyarara. Varipo vakapinda mumabasa, mumacompanies, vakanotarisa mayouth, wakaita zvakanaka, ndiwo wakaita zvakanaka. But instead Haman was promoted. Ndoranga rimwe movie rakaitika, masoja aenda on an expedition, akauraya a giant kuhondo, vachidzoka for promotion. It was not him who was given the honor, but it was another one, Haman, who was given the honor. Zvikanzi kuna Mordekai hazviri. Chero zvikaitika
kuti unotsikirirwa kwenguva yakareba, zita rimwe richisimudzirwa asina zvaaita. Uiwe Modhekai wakatsikirirwa, nyarara kuchema kunoedza chete kune zuva Mwari raakamirira. Chero ukasafa mainjustices, nyarara. There is a day that is coming. Takamboshanda mumacompanies, kune meetings anopinda Hamani ausingapindi, asi Modhekai uchipomedzerwa. Mwari haarambi akanyarara. Mwari haarambi akanyarara. 5 years, no promotion, no recognition, no reward. God was silent. There are seasons of God's silence, yet you are faithful. Pane nguva yekuti iwe uri faithful, wakaita zvakanaka, asi Mwari akanyarara. Mira, ramba uchiita zvakanaka. Delayed but not denied. Chero Mwari akaramba akanyarara. In times of silence of God, character is exposed. Pese painonoka Mwari ndo paitestwa vanhu. Taura nini? Ndo paitwa sei? Ande marangara murume ainzi so anonzi naSamuel, usaenda kuhondo kusvikira ndaita sei? Ndaita sei? Ndauya vaFiristia vangu vari uko. Hanzi ndokuona zvombo zvevaFiristia. Saka army yaSaul vaipota vachitiza, vamwe vachinohwanda mumapako. So ndokubva Samuel ndokubva adelaya for 7 days. Saka sei aisafanira kuenda kuhondo Samuel asipo. Saul controlled the state, Samuel controlled the church. But hondo yevaienda holy war yaida munamato wemuprista atumwa naMwari kuti army iwine hondo. Tiritesere, chero in crisis zvaoma aifanira kumirirani. But pakanonoka Samuel anoti anonoka hongu simba rehondo anaro, but it's too late. Masoja angu aita mashoma, akabata chipiriso. Samuel ndo panoyoti waita sei? Waita sebenzi. Mwari ari wirwine vakawanda. Dai watrasta kuti kana Mwari auya aisa munamato, even nevashoma wango chinowina hondo. Ande ipana Matthew chapter 25 vasikana vane 10. Chikomba chakati chichinonoka. Vese vaiziva about second coming. But chanonoka chichakaitika. Vamwe vakakotsira vasina mafuta. Saka ndoda kuedza kutaura kwauri a youth, even in delay of your issues, dzidza kumirira Mwari. Exodus chapter 32, Moses akwira mugomo, Israel iri pasi, gore riripo, but vanoti Moses anonoka in front of the pillar of fire. Hanzi vakaheduka pa day 39, but day rechi 40 Moses achida kuita sei? Achida kuburuka. Varipo vakushaiwa tariro. You are just at 39th day, 40th day is just but ne mira kuputsa chirongo. Just be faithful. Saka mukatarisa mubhuku raEsther aibrega nematestimonies ndi Hamani, but ari matestimony enhema. Uku Modhekai haana chaitirwa naMwari. Tiritesere vana vaMwari. Ndiye aitoya achiti ndaitirwa banquet, ende aitoitirwa banquet oitirwa party, but Modhekai Mwari haana chaapindura. Uti hakuna anodiwa naEsther, hakuna anodiwa namambo kunze kwani. Tararama nguva yekuti even ana Hamani vakasviba. Vane matestimony akasviba, putting pressure on us. Zoita sekunge kunamata Mwari hakuna rewards. Vanoenda vachidanana nemalecturer, maresults achilika, iwe oramba kuya neSabata uchikera, as if kuna Modhekai Mwari akanyarara. Vanodana nevarume vavanhu, mota vachidziwana, ma-interviews vachitowana mabasa, iwe kwako Mwari akanyarara. Zvoita sekunge utsvene haubhadhari. Tiri tese here vana vaMwari.
zvoita sekunge utsvene haubhadhari, but it's just but a season. Saka mukatasa pana Esther chapter 6 verse 1 ndopatiri kunzirwa tsamba ichinzi but Mwari akanyarara for 5 years akamirira zuva rino. Hamani aisa matanda usiku hwese, zvikanzi ndopaiverengwa bhuku. Ningi akaita zvakanaka mukamuriwada, ningi akaita zvakanaka mukamuriwada. Kusvi achi uku matanda ari kuiswa, as if Haman is winning the war. Uku mascrolls achiverengwa kwakuda kunoedza Haman paari kuti ndapedza. Uku ari kuverenga pobva pawanikwa zita raModhekai, zvikanzi pana Modhekai akaita zvakanaka asi haana kuriwana. Vana vaMwari, Mwari haakanganwi. Even forgotten faithfulness would be rewarded. That's why Malachi chapter 3 verse 16 ichiti vana vaMwari vakataurirana, bhuku yeranga ritsoikatwa sei? Mwari haakanganwi zvakanaka zvevana vaMwari. Chero rima rikaputira, vana Hamani vakagara mameetings, kungava kumacompanies, facing injustices. Hama dzingatikanganwa, friends may forget us, but kuna Mwari asingatikanganwi. Mordecai was forgotten by the palace, by kings and community, but there is a book that did not forget Mordecai. Pane zvimwe zvekuti chero zvikasauya mukati meupenyu hwedu, chero zvikanonoka, God is faithful. Suke ihoho Mordecai anga ashanya kuna Esther. Esther chapter 4 verse 13. Kwakunoti Esther, iwe uri mwana womukoma, mangwana kune rufu, ndakakutaurira. Chiverenga inoti kudii? Esther chapter 4 verse 13. Come on. Ipapo Mordecai akavarayira kuti vapindure Esteri vati, Sure. usati iwe uchapukunyuka mumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose. Sure. Nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino, vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomumwe mutoro. Asi iwe neimba yababa vako uchaparadzwa. Handiti zvimwe wakasvika paushe nokuda kwenguva inenge seino here? Yeah. Ipapo Esteri akarayira kuti vapindure Mordecai. Sure. Endai mukokere vaJudha vose vari paShushamu. Teererai vana vaMwari, the power of prayer. Zvaminya Hamani aisa chidhindo, Mordecai anoenda kuna Esther oti Esther, palace does not save you. Ukanyerera Mwari neimwe nzira, ndakakutivanza uri muJudha, but all Jews are on death row. Saka iwe neni yanyaya yemunamato. The power of prayer. Ndoda kutaura nama youth, the power of what? Simba remunamato. Mukarangarira maAmalekites achirwa nemaIsraelites muwilderness, zvinonzi maAmalekites anga akaisa ng'anga mberi. Teererai, ami kumashure. Ng'anga chinyi? Ine munoverenga Ellen White. Saka Joshua and his army pavai advance, hanzi ng'anga dzanga dzine hari dzaipfungaira mushonga, vana Joshua vaiona rima. Army yodefeatwa, yokundwa, because it was spiritual. Hanzi nguva iyoyo Moses akazviona apa hapadi physical war, pane chiripo. Ndokukwidza muchikomo vari vangani? Moses ndokusimudza tsvimbo. Moses paisimudza tsvimbo, ng'anga dzaisungwa, rima rodzokera kuvaAmareki. Joshua wowina hondo. Kusvikira vaona kuti pane chirahwe apa, chii chiri kuitika. Moses achembera, kwakumugadzika pabwe, kwakumusumudza maoko kusvikira zuva richinyura. Ng'anga dzikatadza kuona. Saka vanofunga vanoti, anonzi Bible rinobva rati kuna Exodus 17, Joshua win the war. In actuality, teererai, ndiani akawina hondo? Ndi Joshua here kana ndana Moses wanga vari pachikomo?
Hondo yakarwiwa on the heels of the 3 men interceding for the army. Joshua and the frontline soldiers with the commando, they gathered the results. Pakarwiwa pachikomo chemunamato. Vana Joshua vakanonga ma-results epachikomo. Handeone Jesu mugarden of Gethsemane pakayerera ziya reropa rinonzi the blood of the Calvary, the blood of execution. Ndopa anopa decision yekuti not my will but thy will. Anga abvuma kufa paanoturikwa pacross paanoti it is finished. He gathered the results of the Gethsemane. Hondo yakarwiwa muGethsemane ndo simba remunamata. Gabriel anosungwa muchadenga achida kuburuka. Vanofunga vanoti hondo yairwiwa muchadenga. Hondo yakarwiwa varwizi Shushani. Daniel akapfugama. Paainamata ma-results ekuburuka kwa Gabriel. Those were results, but the battle was fought kneeling towards the ground. Church inogona kutofamba. Ma-programs achiitika. Ma-activities achiitika. Church isina minamato. It is like a windmill or a treadmill that has no oil. Simbare church riri pamunamato. And Mordecai akazviziva. Church ikanamata. Vakafasta. Zvikanzi Mwari akatanga kuvapindura. Esther kwakupinda with courage pamberi pamambo. Zvikanzi mambo akasimudza tsvimbo. Zvimwe zvacho hazvingodi minamato, zvinoda prayer and courage. Tiritesere vana vaMwari. Rega ndingokuudzai testimony. Ndakashanda ndiri weighbridge controller. But kuti matrucks aweiwe ndini chete ndaichinjana nemurungu tiri 2. Hakuna mumwe munhu nekuisa fuel yekambani yese. Saka murungu aita akasatouya Saturday anofanira kuuya ndiani? Enda ugone kubhongera boss kuti iwe uya Saturday. But aisauya ini ndorega kuuya futi. Ndoenda kuchechi. Handina musi wandakaitirwa hearing. Company ndokugara kuti we need to find a person, one person anouya for Saturday chete. Chechi haingati amen here. One man for Sabbath. Ndiri kuchechi. But hondo adziramidza kadaro pane patinoita munamato kuti Mwari mukombe ngau. Handipese Mwari paachapfudza mukombe mayouth. Pamwe pacho Mwari anomboti imbomwa. Uya kawana akatanga kukomplaina kuti ndinongokurelieve maSaturday chete. Ndinomboendawo kunofara. Chimbouyawo kawana. Maona here panotangira hondo. Chimbouya ka? Then muCovid. Company yakutsvaga munhu wekudzinga basa ikati uya anouya Saturday. Uya aite sei? Saka ngatidzinga asingauyi Sabata. There are times that we face the crisis. Mwari akanyarara isu taita zvakanaka. Hazvirevi kuti Mwari akanganwa. Pane zvikuru Mwari zvaanenge akatarira pamusoro pedu. In his silence we are tested. Pane Mwari paanonyarara 75 years. Mwari vanoudza Abraham, uchava nei? Taura neni? Mwari vobva vanyarara the next 24 years. Vakanyarara. Pagore from 75 years, pagore rechi 86, mbuya Sara voti iwe. Mwari wako akanganwa akanyarara. Ngatitsvage imwe nzira yekuita mwana kwakumupa Haga. But Mwari at 99 years anozowana Sara. My youth hatidi nzira dzaHaga. We still need the Isaac's way. Chero zvikanonoka. Delayed is not denied. Just keep the promise. Keep the promise. Moses, murume anonzi Joseph, taura ineni. Joseph, Mwari vanomurotesa hope 2. Ngani taura ineni? Taura ineni, preaching is a dialogue. Talk to me. How many? Number 1. Anoroteswa zvisote zvewheat zviri 11 zvichimukotamira. Zvingani? Ndobva audza baba vake kuti ndaona zvisote zvewheat zvichindikotamira ari ma 11 brothers. Zvikanzi kasi uchatonga ushe patiri.
Mwari aitotaura kuna Joseph kuti achaholda economy yeagriculture pamabrothers ako ndiani? Ndobva arota zuva, taura neni, zuva nei? Nema stars 11 zvichikotama. Zuva raimirira baba, mwedzi uchimirirani, konyeredzi. Saka chii chinokontrola maseasons is the sun and the moon and the stars. Ndo zvinepa simba rekunaya kwemvura. Saka akanga aine blessing yekunaya kwemvura ndiani? Taura neni? Ndi Joseph. Saka ndiani akaona Mwari angatomupa kuti ndapedza newe Joseph, ndakusimbisa netruma dreams, but I'm going to be silent for the next 17 years. Anotorwa okandwa first P, anokandwa mpit, anokandwa mchinyi. Vakoma vati hazviiti kuti afire mugomba, vanhu vamuti chi, vobva vamutengesa nemamidianites, anonopinda mumba. Second P, Potiphar's what? Then he was tempted in the house of Potiphar. My Potiphar hanzi vanoti, munyori anotaura anoti my Potiphar wanga iri tsvarakadenga. Satani akazviziva kuti patsvarakadenga iyi Joseph dream nechiroto Mwari chaakamupa haachiwani. Saka my Potiphar vakati vhura Genesis chapter 39 verse 4 to 5. Rinoti inzwai Bible rakanyara kutaura. Rinoti Joseph was faithful in the house of Egypt, and Potiphar gave him to be in charge of everything except to eat the bread of Potiphar. Amuna zvamanzi. Akapiwa zvese kumanager except kudya chingwa cha Potiphar. That was a euphemism only for the woman. My Potiphar ndobva vamuendesa kujeri. My Potiphar ndobva vatuma kuti garden boy enda kwakati, maid enda kwakati. Vese ndobva vasara vari chini. Zvova zvanzi naMai Potiphar vatanani. Joseph ndokutiza, My Potiphar ndokusara vakabata chini. Saka tiri kutaura nyaya kuti kunoedza chete. Zvinogona kuitika kuti unogona kupomedzerwa. My Potiphar vane garment as evidence, but zviri zvenhema. And you'll be accused. Mwari akanyarara, yet you are faithful in ethics. Inonzi deontological. Udza munhu abatirwa kuti deontological. Chii chinonzi deontological is to be faithful no matter the consequences. Saka My Potiphar vanoti kuna Joseph, you have only two options. Either to be on my chest in my bedroom, or you go through the prison. Choose. But Joseph anoti, I'm better safe in prison with God than on the chest of Mrs. Potiphar. Taura nini? Abva mupiti. Potiphar's house, number 2. Chitaura nini number 3 yaiva chinyi? Prison. Mwari akanyarara. Nyaya yacho haina kutongwa 2 years iri murimandi, isina kutongwa, iye ari faithful. Chimbomira kuti Mwari andisema mani. Chimbomira kuti Mwari inini zvangu zvanyanya. Just be faithful. Mwari akati ndakataura newe 2 dreams at 17 years. It's enough for you. Mujeri aidzidza achinzwa mhaka dzevanhu. Saka jeri raakaiswa, teererai. Makambona zvivharo zvedraft kana munhu achida kuwana bhobho anoita sei? Taura neni. Unoti ukachipusha unopa mwana hodyiwa, hopa umwe mwana hodyiwa. Tiritese retino sibo tiritese hopa umwe mwana woita sei? But kana wakuzodya unobuda chinyi? So you win by losses. Saka anokandwa mugomba, it was a loss. Okandwa mama Potiphar, it was what? Okandwa muprison. Saka hanzi paakabva muprison, paakaiswa muprison, akaiswa state prison. Saka akanoiswa the basement of the palace. Iye Mwari achiti you shall be the ruler. He was under the prison, but he was already in the territory of the palace. Anga ari muprison pasi,
but ari mupalasi. Saka Mwari changa changomirira is to rise him from bottom to. Iyo ndo paunochema iyo. Kana Mwari atenda neroad through the prison, keep quiet and allow God to take providence. Mira kucompromise. After 2 years, Joseph was with God in prison. Ndo paanosumudzwa over prime minister. Sei Mwari akaallowa Joseph kuti afire through the Mrs. Potiphar, through the prison, kuti kana ava mambo haagoni kuzodonha nemiedzo yemadzimai, because he was tested and insulated towards Mrs. Potiphar. Kana azova mambo achagona kutonga mhaka dzevanhu vachauya vachinetsa, because he had been through the prison. Saka Mwari murovha nemukushayiwa, God has a lesson for you before he gives you. Saka Mwamnyora anotaura anoti, God prepares character before he gives blessings. Mwari havagoni Mwari kupa mablessings asiri pacharacter. He spoils men for hell. Saka vanotanga vagadzira character in order to carry the what? The blessings. Chitarirai, Mwari pese paakanyarara, panonyarara Mwari kutestwa kwemunhu. Pane zvaunoti zvanonoka, Mwari haana kunonoka. You are being tested. God's silence doesn't mean his absence. It is his presence in his absence. Varipo. Saka usiku iwowo, God turned the tables down. Hamani anomukira mangwanani oti matanda avezwa, zvapera, zvese tapedza, chidhindo takasaina, ndakundokumbira permission first to hang Mordecai, tapedza. Nguva yaari kunoapia mukoti, Mwari mambo ndo paari kubvunza. Dauti muverenge Esther chapter 6 verse 3. Yotiverenge inoti kudii? Verse 3. Mambo vari kubvunzana. Ipapo mambo akati, ya Mordecai wakakudzwa nokurumbidzwa seiko pamusoro pechinhu ichi? ya Varanda vamambo vaikubatira vakati, haana chaakaitirwa. Verse 4. nguva iyo Mordecai Hamani ari kuapia, mambo ari kubvunza makurukota, pane chakaitirwa here Mordecai? Zvikanzi hapana, zvikanzi we need a speedy promotion. Yava nguva yakareba Mwari vakanyarara, pane zuva raakatemera Mwari to raise you and answer your prayers. Kunoedza chete, chero zvikanonoka, keep the faith. Saka Hamani anosvika obva anzi namambo, nai munhu unodikanwa namambo ungaitirwa chinyi? Sometimes for your promotion, God can use your very enemy to be promoted. Iye aikunetsa iye, Mwari anogona kuita divine providence, azvione simba raMwari. Kuti aendaiwa kuti contract ngaidismisswe, yoramba. Kuti azviiti kuti apinde, Mwari opinza nedzimwe nzira. He would be convinced usipo. Haisi hondo yako iwe yekutsvaga makuwa kunzi uri kunzi kudii? Siya varongane. Siyana Hamani usiku vagare matare. Iwewe just what? Faithful. Kumanyarara one. Just be faithful. Saka Hamani anoti hakuna munhu ari kubvunzwa. Ndiani? Saka bhuku raEsther rinotidzidzisa inonzi divine reversals. Udza munhu patotevera kuti divine reversals. Ndo patinoona kuti Esther chapter 2 and chapter 1, Queen Vashti was dethroned. And Esther vachitwa sei? That was a reversal. One night, Mordecai fanira kufa, but kuchiedza, it was reversed. Life to Mordecai, death to Haman. God can change tables overnight. Today it's your shame, but tomorrow it's honor. Today you are forgotten, but tomorrow you shall be remembered. Today it's tears, but tomorrow it's joy. We can't understand comfort without suffering.
We don't understand how joy it is without suffering. We don't know what the meaning of rising without sinking. Tinonzwisisa how we rise. As we check Joseph in prison, then we can understand his parasol. Tarisa pana Jesu chinotanga chauya, it is the cross before the resurrection. Akaita se akundwa pa cross, but he resurrected in glory. Chinotanga chauya ichinyi. Saka cross inoshura. Matambudziko unogona kusangana nawo anoshura your rising. Saka ama ndobva ati munhu yanofanira kuitirwa zvinhu zvitatu. Zvingani? Zvikanzi mupei corona. Mumupfekedza nguo ya mambo. Kana mamupfekedza nguo ya mambo, mumugadzika pabhiza ramambo, vanhu vese vofamba vachidaidzira kuti hakuna anodiwa semunhu anodiwa namambo ane zvinhu zvitatu izvi. Zvikanzi na mambo wapedza, enda undodaidza umukorokotedze Modhekai. Modhekai anga ari pai. Mangwanani Modhekai kuchiedza anomuka ari a death prisoner, ari mumadota. But haana kurega kunamata asingazivi minduro. Ari mumadota ainamata. Anoona muyoung adult achiuya achibva kufasting. Umuti kwaedza zvanzi kudiko manga muri overnight. Zvonzi tanzi vangarangana asina Jehovha zvinokona. Mutana anonzwa simba richiuya, anoona mute ichimbumuka, dust rinotyisa. Iye ari mumadota asingazivi kuti nyasha kunoedza chete. Mwari amurangarira mabhiza machena achiuya, anozwaona achisumudzwa nevakomana veState House vachimusimudza kuti Modhekai, simuka murume unodikanwa kwazvo, aine dota soro jena, musoro chiso chakaumbuka, opfekedzwa korona, opfekedzwa gauni, osumudzwa oiswa pabhiza jena. Mwari atenda matables. Ndoda kutaura nevana vaMwari. I don't know your situation, but God turns tables. Euda machanda fambai toda kuita ko nevana vaMwari. Kune vane ma injustices, vane issues zavanoti Mwari makanyarara. God to turn the tables, he can only need one night. Pharaoh anetsa. Exodus chapter 12. I'm not going to delegate an angel. Mwari pausima vanuburuka vega. Same night matango achifa ichinzi independence kumaJuda. One night. End up in Exodus chapter 14. Vachida kucrossa Red Sea. Pharaoh osvika anga aine 600 chariots. One chariot was equal to a barrack of soldiers. Israel prepared for war. Mwari ndo pano daipapo. Hanzi akaisa chaedza mberi rima kumashure. Hande pamahondo ya Sennacherib 185,000 generals, not soldiers. Ndati chinyi? Ndobva vakomba. Kwakaedza Mwari akumuratidza Sennacherib kuti who am I? One angel. Kune ma-angels kudenga. Akafanana nekomando yemuZimbabwe. They are not permitted to move from heaven, coming to the Milky Galaxy of the planet Earth. Tinotsakatika. Saka ngiro dzinoti dzikasvika zvonzi imimi hamuendi. That's why muno muZimbabwe chero tikanetsa tinotumirwa nagondo harishai. Haufi wakanzwa kuti komando yabuda nekuti vanhu vademonstrate. It's bloody vakabuda. Vanobuda vakanzi Zimbabwe yatorwa. Havabudire dzimwe nyaya dziri petty. But one yekomando was deployed pana Sennacherib. Zvikanzi uraya 184,999 generals. Umusiye Sennacherib ari mupenyu. Amuke iri shirikadzi yakomanda isina masoja. Kwakumuka, kwakuona all 30 coffins. Mwari vachida kumuratidza simba kuti Modhekai abatwe. Vari pere vana vaMwari vanoti pastor, ndine mubvunzo naMwari. Pane umwe mai ndichiparidza kumasvingo. Vakanditi pastor ndine chigumbu, zvikanzi ndakagumbukira Mwari ende ndakava makafongo handivaregereri. Because Mwari vakandinyararira kwenguva refu. Mwari handivaregereri. Why Mwari vakanyarara munamato wangu? Vamwe mai vakati Jesu anga akakotsira mustorm
but akazomuka gare gare akati wangu Jesu akakotsera forever in my ship. Ndikungofamba muri kuvhuvhuta, but Mwari haakangani. He rise up to defend. Vari peri vanoti, pastor, I need a prayer. Yava nguva yakareba Mwari akanyarara. I need my issues, divine reversals. Mwari munotonga pakururama. Saka ndada Mwari simukai. Toda kurespect. Famba toda kunamata. Please walk. Musaone kuwanza macalls, kusimbiswa kwako. Famba toda kunamata. Please come. Praise God. Vana va Mwari vari kusunungurwa. Famba. Mwari hanyarari. Zviti. Yava nguva yakareba. Chita sekunge kuchechi, utsvene haubhadhari. Hazviti. Kana Mwari vakanyarara, his character has been marred and destroyed. Satan atora ushe. Hazviti. Chibhuke chitedza chamaprisi chinofanira kudemonstrate who he is. He has all the almighty power. Sodzi yawakachema. All tears are not forgotten. Fundis elder, extend the call and pray for us. Yeah. Yes. Yes. Hey. Yes. Hey. Ah, sure. But joy comes in. Unaita so siko nyamba uri kwake. Se usingazivi nyamba unoziva. Vana munoda kukuudzai nyika yatiri kugere mairi inoreva. Inoda vamuchama. Nekudaro Mwari unoda kukusungura. Saka musatore kusimba rekunamata serinotamba. Mwari unoziva hake. Kana pane umwe ane timwari ndiregerere ndiyamwana kutambokuza mukomana kuisa mumujeri, kutambokuza musikana kuisa mumujeri, kumitisa munhu womuti inini ndiri kudzongorora navo, kumitisa munhu womuti zvinhu zvangu hazvina
kurongeka ndakumbononoka kuisa munhu mujeri. Vana vangu pane here anoda kugadzirisa ukama naMwari. Anoti ina handirare yangu isina kugadzirwa. Uya. Chokwadi. Sure. Haunasendi kusekwa unaanoda kutaurira. Sure. I came. Amen. So that you may have life and have it more abundantly. Inotaura vana vangu kuti zvakaipa kuti uri pano wakanditarira wakavimbisa kuroora unozoona ndikori pane mwana akurara achikunamatia. Mufundisi wako anokuda rini mujeri? Eish. Achidanana naErda nepachechi vachibhadharira school fees vachimuregeraiva akandichemera kumusangano zvikanzi mafariro anotoitwa namai namudzimai wavo. Eish. Mwoyo wangu wakasununguka. Hey. Vana vangu baba vangu namuonesi msikuendeka nepasi. Ndoda kukutengai kuti Mwari mubidzwa ine kusingaperi nezvakafanira. Nyaya zvinotinetsa panyama zvinotisunga zvinosunga mweya yedu zvinoita kuti tisasununguke tozviziva. Zvinhu zvedu hazvina kunatsa kutaurwa. Iye pakati pamwe vana vangu pana akachena kuna iwe newe. Tinokutadzira kufunga kuita nekuta. Nyaya dzinotitadzisa kukomborerwa dzatinotiita marongo munodziziva. Hazvigone kuti tipinde mune kutenda tiri marongo tisina murero wezita Jesu. Kune vamwe vanhu vakatigara pamafudzi nevamwe vakapika kuti hatizoone kugara. Nevamwe vakatova madzibaba edu tikashayirwa dzinoenda kuchikoro. Kusiya mai vanzi mombe dzaivaiti. Ina hatidzokeri kumusha Mwari isina kupinda panyaya dzedu. Vanakomana vedu navanasikana venyu vauya paPentekoste. Inini munoziva. Mwari hamusi confused. Kuti hamuudzi. Sure. Torayatorera vasikana vanakomana. Toda kuti tikaokubatasi vamwe vanhu takasununguka tichifurwa nemhepo tichikomborerwa nekukomborereka tichigamuchira zvakatikodzera. Pakati pedu pane vamwe vakabvisa mimba. Munotoziva nepakadeurwa ropa. Makaitototodzi kumabetsera tiregerere. Zita raJesu tinowachata. Amen. Yakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Andimisa padombo pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano, handizomboputiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Andipariyo rutsa rwerukudzo,
Doruimba usiku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, kichazokuza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa inipadombo, nasi andipario mumoyo wekukuza. Hallelujah. Dichaimba tsitsi zake kuneni, jene kunaka kwake kunewese. Dichazoimba rupone sokwese, akaravese basimbire mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa inipadombo, nasi andipario mumoyo wekukuza. Hallelujah. Dichaimba tsitsi zake kuneni, jene kunaka kwake kunewese. Dichazoimba rupone sokwese, akaravese basimbire mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa inipadombo, nasi andipario mumoyo wekukuza. Hallelujah. Andiburitsa mumatope, andimisa inipadombo, nasi andipario mumoyo wekukuza. Hallelujah. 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 Vachene vachapfekedzwa nguo chena kunyikayo, vokumbana na mponesi, zvekusazo patsanazve. Miriyo kwenyanza, miriyo kwenyanza, miriyo kwenyanza, miriyo kwenyanza. Tichazokumbana, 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 tichazokumbana. Miriyo kwenyanza, andingatyi matambudzo, nekuti anozopera. Hondo, nzara nekushaya,
ticha zoti kwa Sarai, milio kwenyanza iko milio kwenyanza milio kwenyanza milio kwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana milio kwenyanza nditakure tsoka dzangu undisvitse kunyikayo ndokurumbidzane kusingazoperi tasvikayo milio kwenyanza milio kwenyanza milio kwenyanza milio kwenyanza ticha zokumbana isu ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana milio kwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana milio kwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana milio kwenyanza iwe nenine uyo ticha zokumbana iwe nenine uyo ticha zokumbana iwe nenine uyo ticha zokumbana milio kwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana